Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Kunama. Munyepera. Rani mwinga tupimpana tukunama. Taura imega kuti ayi watu kunyepa kunaonaka kumba. Chakuyamba. Chekutanga wasukuru wangu. Mipo mpembera one. Mimi wasukuru munaona mata ere kana tai. Nenda chechi. Chechi bon. Chechi nonzi chi. Marange. Tauri dai sai mana eh. Chechi bon. Chechi rudzi. Joni marange. Sandu kwa mupana mweko. Sandu kwa mukura yana ko. Ndicho. Ndizo. Sara sandu bon. Sara sargo. Nduona wana wako no face atafiliseli. Ona wana wako 9. Vakafa. Wasana nangas. Wasana no wana ngani? Sana nini? Nana atafiliseli. 9 vakafa. Walipans. Walipans ngani? 9. Chabwino. Bora kwa machito. Kula kwa maita. Utendo wanu unoraya wana basi muntu wangu chimba tumbu basi. Urwere wenyu urwere Imwechete muna akango zvimba dumbu chete atoenda. Chanji kuchitika. Chii chiri kuitika? Maprofita asukukuzana. Maprofita ucheche asikudzai. Bwino. Pai wana alukuponi. Zvakanaka baba wenyu ari kupi? Atafiliseli. Vakafa. Wineta alukuponi. Wineta ari kupi? Ripani. Iwe uridani. Wakati Wineti. Nipangu makadiwo. Unzamboti wewe wantu sangupata nokuti wewe mamuna wako adafilisela na kusila chindu pamwito ipa. Iwono zato vanhu vese vanokubata. Nokuti murume wako akafa. Akakusira zvinhu zvakaipa. Ndozvinhu zvinokonzesa matambudziko enza. Ndozvinhu zvinokonzesa matambudziko. Yes, ari kusangana nevanhu. Tairai kama mutoro. Unzvidziya zvazvo. Unoziziva here izvozvo? Ndizviziva. Imwe kana wampato. Amusana mabata. Iwe. Tamu zvino tutamana timu. Ndakudzako kuti mamuna wako wewe Fibiona adafilisela na siya dzvinhu. Munhu anonzi Fibiona. Munomuziva? Mbano wanu. Ndiani wenyu? Adafilisela siya dzvinhu pamwito. Akasiya zvinhu zviripo Dzvinhu zvesamoko mawinetu. zvirimo kumawinetu. Ndopana nkani. Ndopane nyaya. Vanhu vamara kufiliseli. Vanhu varongera kufa. Levani. Zvaurai. Mungura chadidi nechidziri tani muchina. Sisi chokwadi chanutaura mumura mumanya. Amusi kuchidzira zvanureva. Amusuziva zvangu. Kubora kwamachita ifefu. Kuya kwamaita izvo. Vandosiyana kumaprofita ifefu. Vanosiya vana rumaprofita izvo. Kuti atandiziwe. Kuti vabatsirwe. Nankani iyoyi. Nenhau iyoyi. Ndikunama pomwe. Ndikunyepa futi. Asi kuchitika zvandikureva zvo. Hazvisi kuitika zvandinotaura izvo. Vamwe kuchimba matumbu. Vamwe vozvipa dumbu. Mwana kungorwara kufiliseli. Mwana ungorwara chete atofa. Mwana achite tudiaka. Mwana hafanira kuita. Ukapatana utenda bwino. Akabatwa norwere mushoko. Kutofiliseli kumeko. Kutofa ikoko mwana. Ndozvikuchitika inyika. Ndozvikutoitika mukupera. Pamwe vanhu vana manda menshi. Pamusha penyu pane makuwa akazara. Vanhu vawandisa mutoni nahiro. Vanhu vatova nehiro seka. Kudzadza. Kuzaza vanhu varikupera kufa. Ndikunama. Kunyepa. Kureva ndikuchita ifefu. Kutaura kwandikuita izvozvi. Mwezi wamaro. Mwedzi wapera. Makabeka pomwe muntu pomwe. Makatoviga futi apa. Muda ndichite tani? Muda ndiite sei vasukuru vangu? Ibaba. Ibaba. Vanomwanitsikana avatsikana panobereka vana chifilisira. Vasikana. Uyu anobereka vana achimbofa mukuzvara mwana akuzvara mwana angofa kuzvara. Vana havasi kuvabata. Simudza boko. Watambula. Vatambudzika. Uyu jukumu wawa kuti tantiwa iwo ndidziwa pano. Vanzi munondiziva here mamai? Uyo. Mbuya upesera. Ini. Vanzi munondiziva here nasekuru? Wagumbuka nafana ndaleva kuti udosera zvinhu pamwe. Wagumbuka ndozvandataura? Aiwa. Iwe usuzvidziwambo. Iwe usuzviziva? Ndisuzviziva. Chadidi? Sure. Bwino. Imba ndino kuyamba kureva. Inini ndino kutanga kutaura? Ini pa ivo munondoma ndototanga kuzviziva. Chadidi? Sure. Vanhu vese akunyarambo. Vanhu vanokunyara kukudza. Indasiyana maprofita mboka. Indasiyana maprofita.
maprofita. Vancha kura muntu ndokupata muno tuli fiti mankwara kasona muna fiboni zvinhu zvese wewe. Zvese zvakasiyana fiboni zviri mauri wewe. Ndozviri kupedza vanhu. Ndopana ngani? Ndopana nyaya. Mambezesa? Mambezesa. Zvinofana tichoseba mui basi. Zvinofana kuti zvibviswe pamusha pachete. Ndokumara kufirisirwa muchete. Ndokumira kuti. Ive kubwera kwamachita kutovigisa vana kuti maprofita namnamatu manambo natu. Izvozvo matenda noisa vana kumaprofita. Vana chengetedzeka. Atoneta nazvo kuti kufa kungouya chete. Akusukuima kufirisirika. Kufa ikoko akusukupera. Mukucha kuti mama imbani bapata. Mukucha kuti namai. Ndikutolewa muchapata kai. Amsukuchidzanganya ndurema. Nauye ndokutaura muzviziva ni. Mukudziva? Bwino mama mukhala muchakata. Amai amugara muchawabata. Ndakatadibika. Zaura chokwadi ndotombone. Muwacha. Mukucha. Zvinchisa kudai kuti mama afiti chadini. Zvinochisa zveshuwa taura amai muroi. Asi ndofamba kwankhani yako. Zvase ndokufamba kana wewe. Vana samara kufirisira. Vana vese vapera kufa. Imichite mukupata pale zvokupata mabasa wa mukubata hapana chikufa. Ife vanafira mwana ari kupona. Izvo vakafirwa nemwana ari kupona. Ife timani manje. Ari kuwera. Ana kuwera. Change kuchitika ngomunduzani nkhani yafirisira. Ndudza chii chiri kumboitika sho. Vana upera. Vanhu atakujaira ndokumui kunofiwa. Vana tojaira kuti vaipa mushapenyu kuti panofiwa papa. Madi kugadzira mbotafusiyana. Umade ngogadzira funeral policy yenyika. Kutoya kwatataita kuda kutsvaga kuti wana mupote tikwanisa kubatsirwa titambudza zvazvo zvezviita sezvibviswa. Bueno, maprofita asi uri pamwe kufanira chosa zvinhu zvakawanda. Asi kutaura ine maprofita kuti pamusha pamai apa ndopauda kugadzirwa. Akuleya? Bwini panalea mama munauza ukamuntu. Anotaura kana amai munaudza kana munongoti ndamai muri alini? Amutauri. Ife bora wakachita? Izvo zvikuya kwamaita. Mukucha meshi. Muri kutya. Tinkani bvanaona timu meshi. Saka zvayataurwa nyaya iyi. Zvichitatane. Takubatsirika sei kubva ipapo. Vashata. Ndizvo? Ndizvo. Hana dzakudidisa? Hana dzakurova. Ndatomaliza bobano. Aiwa topedza. Iwe tendekagere musoro fe kubwera muno. Amai enda munogera musoro muzo. Temenyora dzakufita zimales. Kufanira kutembera nyora. Muna mafala pashi ndatovhara mutara wamwe apiti. Noite kutaura ine. Baba kupi uimure upi. Ndinamere. Muroba kumushano. Bindura. Bindura pasaimona. Opasaimona. Ini dambudziko ramati handi kwasekuru. Ndiri. Mwana urwere. Ndoratenga pano because inini ndatone nguva kumba kwangu chevandigare neurwerewo. Ndakangosvika pamba chete nobva ndatanga kurwara ndakaenda kumaprofita nonzi zvinotaura kwakobore. Saka izvozvo ndatotambudzika kana mwana kana hwana handinasi ndakabereka vana 7. Vese vari pasi? Vese vakafa, umwe akatozofa ane 12 years umwe 10 years. Umwe wacho akafa wari wadiki but ndokutongotambudzika ndiripo. Handichatomboziva kuti ndoita sei apo miri yangu yakungogara ichingorwadza kuzvimba kudii. Handichatomboziva kuti ndoita sei. Ukamoni makamira sei misa? Ai hanzvadzi dzangu avandana amai. Vana 9 uye muri hanzvadzi futi? Ndodamwe? Ndiye mukomana mukuru kumusha? Ese asina kuya? Angachita hapo pano paakaenda kudhaweni. Saka imi pamaenda uko zvainzi dambudziko riri kusaka musha menyu nderei tione kuti ndezvekutaura nasekuru zviri kubatana. Iroro kufa kumuchita vana neurwere nezvokuti patinotenda kumabasa zvinhu zvedu zvatinotishanda zvimbofa zvaoneka. Tingana pachingotendera pachinhu wani but matambudziko ndianenge achingowanda nyaya yerufu kuwarirwa nevanhu. Mukafamba zvonzi? Pane zvinhu zviri pamba zvinokonzeresa. Ana amai, marinzwe dare rasekuru? Darenzo. Kwete kuti abva kuvana?
darira sekuru handiti matireka tiperekedzwa vana tinonzwa kuti zvakamira sei munoti chii darira abuda pana sekuru kuti tipere kuvana handitika amai vevana munotiwo chii nezvataurwa nasekuru tikuzvinzva nditokumbirawo kuti zviri kutaurwa zvacho zvokuti ini ndini ndakasiyirwa zvinhu nababa inini handisi kuzviziva asi kuti nditokumbirawo kuti kana zviripo pamwe pacho zvongazvibude sekuru vati zviripo ende vana vanotoudzwawo kumwe kuti zvinhu zviri kubva kumusha kwenyu kwezvinhu zvakasiyiwa pamusha penyu izvo zvinogara chizvinzo vachitaura kuti anzvi pana pari kunzvi pakasiyiwa zvinhu nani nababa saka kuti tizvizowo kuti zvinhu zvai zvakasiyiwa nababazvo ndezvipini handisi kuzvizowo kutaura chokwadi aiwa amai muri kumhanyira kuda kuzvichenesa so handiti imimi sekuru vachitanga dare vati hamuna mhosva asi zvinhu zvakasiyiwa nemurume wenyu achifa akazvisiya mumaoko enyu kukusiya mumaoko menyu haana kuuya nebhasiketi akasipoti adzimai oinda akufa mainzisa shona dai sekuru saka zvakasiyiwa sei wokutsanangurirai kuti zviri kufamba sei monyatsonzwisisa pese kubva vana vachifamba nekwadhirata nesekuru hamuna kumbonzi makaenda kunoromba kuti mhuri yenyu itambudzike makanzwisisa saka dai mune mundomukana kuti mundobvunzisisawo kuna sekuru kuti nai sekuru saka zvakasiyiwa sei saka zvinopera sei vachiita sei vachikutsanangurirai ndozvandikutaura kuti ndikutokumbirawo kuna sekuru kuti inini masirwo akaita zvinhu zvachihandiudzai zvakasiyiwa sei saka uyezve ndoda kuti vanditsanangurirewo kuti zvakasiyiwa zvakadai Malawi kunani wenyu? mati Malawi kunani wenyu? ndina hama yedu kumarawi Kopa muno murume wenyu? murume wangu toudharwe naso marawi Aitsvaka changu Malawi? Malawi aitsvakei? izvo ndozvatisiri kuzivawo semunhu akafa Iwe ndongazi mukuru kuti Malawi aitsvaka chake. Iwe ndo mudzimai mukuru ndikubvunza kuti Malawi aitsvakei? kana vakaendawo ini handa kuzvizivawo kuti vakaenda kumarawi Nankana ya Grace kuti achiti ndiye big mash. Nenhau yechechi kuti aite munhu mukuru kuchechi. Kuti zvikubatsira chani? Saka zvikubatsirei kuvana? Mzukuru kubvunza mbo iwewe. Ndikubvunza iwewe. Zvikubatsira chani? hazvina zvazviri kubatsira ndosaka Muri kuchema. tauya kutibatsire pane zvinhu zvachezvo Sandikubvunza mbo kuti pamangwara aishandisa Pamishonga yeshandisa. iye achipembera mukuru wa chechi. Iye achinamata ari mukuru wechechi. Achitenga mangwara kuti chechi achiwe meshi pa chechi. Mishonga yekuti achiwe nevanhu pachechi. Saka umwe ndokuchiwambo. Ndokutyiwa kwachere kwakudyiwa vana. ndozvatawirawo kuti mii sekuru mutibatsiro Mabvazuru. Mangwara totengewa meshi pa Mishonga yakatorwa yakashata. Pesi paenda kuchechi ashandisa kabhoti chakang'ono. Pesi paenda mafuta pampanza. Aitozora mafuta pamhanza paka. Kanopona kabhoti kacho. Kari kubuka bhodhoro kacho. Ndikubvunza mbo yomtsikana. Mimi mama ende. Kabhoti chakacho kanopona. Kari kupika bhodhoro kababa. pane zvandichazivawo kuti ndozvavakanga vachiitawo semunhu akafa watova ne5 years ari pasi saka ndizivawo ndozvavakanga vachiitawo Ndokuru kameshi kangazi. kukura kunoziveiko kukura hakutorina kana nokuti kana ndakura inini ngazive kuti murume wangu ano mafuta zvakazodai zvakazodai ndosaka Pamaenda musangano aichita tani. Paenda musangano aichita tani. Musangano noite. Musangano. Musangano aita ainga richiti. Kana akuenda musangano chechi. taingoendawo musangano ndizivawo kuti zvavakanga vachiita zvinde zvipi handizvizivi Chadidi. taingoenda kumusangano ngoti tigadzirei tiende kumusangano tienda kumusangano saka undozivawo kuti pazvopatu pakugadzira tiende kumusangano Uyo mtsikana abudai ambokanesa amara kufiriseri makambofamba muchachi kuchita. Alright, makambofambira here mwana we. Musikana we vana vake. Uyo 9 we 7 we 3 Uyo 9 7 uyo 3 uyo 4. vana vakafamba noti baba wacho wangu Papa ndaifamba ndega nevanhu isoirana ende ndaenda kumusha kwedu baba katofa katondivenga inyaya idzodzo kuti nini ndikutaurira inyaya kufa kwana wangu aperi zvinozvo ndakasiyiwa dambudziko mukati medumba rangu nechibundu chirimo Zvimba tumbura. enda kusingaperi
Ashu. Ndomubvunzo uri kuna sekuru kuna amai kuti amai pakafirwa nevanhu mwana wenyu nevazukuru venyu 7 makafungi samai ini hapana zvandaifunga kana kuti baba wangu aripo uyu baba wake vari vapenyu ndopakapa vana vake baba wacho kuti vazofa uyu anga asisina kana mwana uyu saka inini ndingamhanyire pana baba here aiwa handina kuti makaenda kupi nemwana ndati maifungei sambuya vevazukuru vari kufa imboibvisai baba pasaidi vazukuru 7 vafa makagara zvenyu uri mega kudai so makambofungei kuti chii chiri kuitika muvazukuru vavo nokuti mumwe chete tinomboti wechipiri 3 4 5 6 7 takapeta maoko so alright kumwana wenyu cheche makamboenda here munganoti nai mwana wangu chii ndama yawera Ava ndoamai vangu. okay amai vemwana mubvunzo wandokubvunza ndaibvunza nasiri makamboita seni mwana wenyu pavana zukuru 7 inini ndaitaura wana baba ndikati baba ko chiwo chiri kuitika pamwana iwo vainditi imhepo yekumusha kwakarorwa nokuti mwana wakahana mukamwe anongotaura zvese zvese saka izvozvo manje inini asina simba ndati munhu womukadzi somunhu wandaingogarawo ndiri pamba saka ndo mainzikira zvakaita asi inini mukati mwana wangu maindirwadza nokuti inini ndikabereka vana ivava vese vari kuse wani ndiyakashaya pavana vandikabereka imwe wani ndiyakashaya saka zvakundirwadza kuti inini ndindaita basa rekuchema vazukuru vana vangu ivava vana vacho ndikambovarera sei zvinondirwadza handisi kutogara pasi nokufambira vana vacho matambudziko ekurwara handigare pasi izvo zvino ndatori musangu maimanjiso iye wacho agara zvakanaka ndogara ndikango vana achiri ari murwere unoizvo makambofamba naye handina kufamba naye chikonzero inyaya yandikutaura yeye kuti handina ini ndiri munhu womukadzi murume akafa ini ndiri munhu womukadzi ndesaka hanzadzi dzake dzasimudza musoro kuti amai dambudziko raranyanya regai tifambe ndikati itai vana vangu pamwe ndimungasvikamisa mama amai ari pakata tuze kupe rubatsiro seko dambudziko racho musha medu ratikurira kana munzvimbo matigere chaimo tautongonyara nengonzo ti rufu wangonzi rwakadziramera seko zvinope kupesa rufu rwamatara mwedzi wapera takanyara nemaspichi akataura pavanhu ainzi chii nokuti hatichada kuzviona futi makabobodzera vantu kubodzerani kunzai musire futi ufiti kuti uroi manyanya tingochema pamba venchete vakataura shu saka takutokumbira kuti uya kunokumbiwa rubatsiro kuna sekuru kuti tibatsirwawo dambudziko ritese ripere tigarisanawo nevamwe zvakanaka munzvimbo ende isusu tengaifanira kuti vana vedu vaitoo vana vazvichengetawo ko zvinoisuka tapedza kudya vana tinochengetawa nani ufiti wacho unochitaedza kudata uroi hwacho manje uri apo ndowakasara nabenyu wamuna baba zvada kukumbira kuti sekuru mutibatsirewo ndindofundaenda batsirwawo mukati medumbu rangu nditoo munhu anogara pamba pake piosi ndaneti kwandakabvira kurefu kubva ndichiita mwana wekutanga nanhasi ndina rugare mukati memba yangu neyeku iwe refonangasi ndinotuba kuti vanhu vacho ndatambudzikawo nawo ngorwa ndafiwa ne1 iwewo iwewo uyo ndo9 iwewo vakanesa vana bwino ngatiambi iwe refonangasi wangani inini wareferewa wanaona wani mwana iwewo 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 1 iwewo 1 iwewo 7 iwewo ndingapirwa ni 1 iwewo 2 iwewo 5 vangani 5 29 vamwe vasipo vamwe palibe futi mukoma wakapirwa nangani koma zinakoya 2 3 itaona vawatinaka Esther Esther mpe okay mumwe ndiye afita akafika kwamba unakuru washaya 3
Kuzoita vakafa mwedzi wapera manasi. Akafamba 1 kuzera dhokasa vasikando vakashaikirwa ne2 metumoto vakashaikirwa ne2 stera 1 38 kushora wili basi mukwarenta shota vanhu vaviri chete kusvike 40 idzinza bwino rekana vantu kunyombeni chadii ngai vanhu akubobodzerei asi kuti toshaya kuti todii vachitaura munhu kana kuti udei fanike inini ndinotoshaya kuti ndodii nokuti kumanda kwako tana manta pakwani kwanda vachita makuva awanda sei emhuri yenyu vanasikana vana vaichemerwa kumusha kwavo asi vana vakashemerwa pamba pababa vakaigirwa pamba pababa vana vakazoenda mumakwasha vanhu vakutonyara nazvo vamwe vachakaigirwa pamba pavo mukoma vevana 9 nai baba pa9 apa zvainzi dambudziko riri kubva kupi muchifambawo sababa nokuti zvinenge zvanyaya ndizvozvo iye kuti nokuziva vaprofiti hauzoendera muprofiti umwe chete zvokutaurawo zviri kusiyana siyana asi zvimwewo zvinhu zvingonziwo mukati medzinza ndounotsanakurwa ndaitawo saka mese muri basa yemuna chabwino tifana kufika kumwi sekurava kuti ndinofanira kusvika pamusha peni timkanese mari ndikoti ndauiperi kuite riti rini hatinozoonayo ndatsudzika riti vagadzirisa zvo wadatende rini chama tichitoti chero nhasi matambura nacho ndakutosha kana kutosvika pamba pababa wangu chepo cheizvo zvandakabura ndakambvera mbokwanjadzeba ndakutosha kana kutodzokera nokuti ndovana ndombofona vacho vanongoti ukadzokera kuenda kuuraiwa saka handichatombozondoita sei iripo kugresha ndotogara notoni ndakangoenda nevana vangu kumba kusemono vanobva vahwara saka izvezvi nemwana wangu izvezvadiko vacho aringokosora chikoso singaperi nokuti ndatotambudzika onaenda ndoita kutenga mushonga izvezvi uchingomupa kuti abatsirike but hasikana kuchinja tikamboenda kumaprofiti yakasiyana but hasikana tombochinja angoramba achikosora mwana wacho vatambura ndatambura kugresha kwani una magedhi kaimipi kuchechi kwenyu kunoitwa magedhi kai saka magedhi ashanda chani samagedhi ashandei Vana vese vasiya chechi sebu. Vana vasiya chechi. Nokuda kwamatambudziko kumatende. Ndomakazara kauroro vacho. Hangu ndatambudzika chatombozwa ndoita sei because wero wacho hauchatopera pandii. Handichatomboziva. Asi uchienda kwamarangi? Apa ndakamira but nenjingoti yezvinozvo ndinoti musoro wakandibata. Ndinotadza kuzondoitei mabayo akandibata ndinotadza kuzondoitei. Ezvo chimudumbu chemumuko ndowadza dumbu rangu rakafuta kureso. Nechinhu chiri mudumbu chihombe nofunga chakatokura kudai. Handichatombozondoita sei kana kuti ndoziva kuti zvinopera sei. Kuchipatara kwamboenda? Ndakamboenda gore rapera. Hanzi chii? Ndakaenda pasikani ndikanzi atinonzwisisa chinhu chiri mudumbu menyu umwe dhokita akati ende kuchivanhu. Alright. Saka handichatomboziva kuti ndoita sei handichatomboziva. Zvokuti takazvitikwa ndosakauya kuna sekuru. Saka zvokuita zviripo. Chako kuti uchimati sekuru ndauya handibe pano ndozvamuri kutaura. Zvakadambudziko rapera. Saka hanzi sekuru toya rini kumusha kuni? Padava mari yepetrol. Chabwino. Alright. Ndikati tironge. Wenitsidzwa iyo ndopalewa nyora dzako dzakufitizo. Amai yangu aparwa nyora dzekuroya. Izvozvo. Muri kudai? Tai. Ayo. Amai.
makasununguka here kuparwa nyora kubviswa zvinhu zvakasiyiwa nemurume uyu uyai mbari Ivef nokuti kana zviri kunzvi zvokusiyiwa nemurume ndo zvozouya kochengetesiwa neni ini ndiro mutowa saka ini handisi kuzvidawo kana zviri zvomurume zvachunga ndoendite sei ibasirwe ida zvanga zviri zvokudzinza kweni zvanga zvikatori nani pano kuti ini ndisirwe nemurume saka iwe kana wakavangasa vana venyu vangani varipo vana veamai apa vari pane hwani chede baba Ondi. wana 9 ukumbatana mafana ndikuya unza sei zvandikutaura pokana nazvo Handisi kupokana nazvo totoda kutobatsirwa kuti mhuri yangu igadzikane musha. wabva mumzuku mazvinza ramai vana asakupatisa vana havasiri vakubatisa aiwa izvo kana dei vakandibata izvo zvakangodaro so inyaya ndinavo kana basa nazvo ini ndiri kungokumbira kwamuri mimi sekubuya kwandaita kuti kana zviri ndizvo nokuti ini ndindakasiyirwa kana dziri nyora dzake izvozvo ngadzipariwe ehe kugerwa musoro ndakagerwa kare kana mhino padziri nyora dzacho izvo ngadzipariwe saka muchikupembera kugeresha muchiri kuenda kuchechi kuchechi nandienda pavapinda kugeresha mageti kulibe hakuna mageti ariko udamboreurura mukaudzwa handinambobva ndasangana nazvo zvamukutaurawo zvacho maprofita libe kukuzi chadini asi kuti munhu uchireura unongoreurawo uchitukawo mhepo dzedzinza rako uchitukawo mhepo chawina ko zvaimfa maprofita adikozerufu izvi kuitika ari kumboti chii chiri kuitika pamhuri iri kupera vanongoti mhepo yemusimuka imusimuka kubva kupona mukati medzinza mavo dzinza rakona dzinza revana mukati medzinza mavo musha mavo macho mavabawo machena chabwino joni kumba kwababa wangu ni pane bhuku riri panza amai avanoriziva ndati ndinoda kukwera kumuyi utamanga ndoda kukwera kumuyi ndemwe nkani kuchitika mbokoneka box kang'ono soka muyi mani nipo wabva kasumudziwa someshi kana tembo yakwana kana nguva yakwana chabwino VeMhuri TV.
For these and more stories, tune in to Zim News TV